ungozi zokubatwa mumba chete uzokurara mukadzi wake rara mpungwe muri pamubhedha mese pashaya zvaitika vanga vasingatondidi kuti ndizouya shamwari yavo yakaiva kwandiri ichinditi kana wakangwara tora tsoka yamwene wako unyu nekuti pane zvauda kugadzira. Droga mangare. Droga mangare. Dois. Vamos olhar. munomuka vamusorera ndakabata mukadzi wangu nechikumba ari kupi mukadzi wako ari kumashure inarisa mafunisero aiwa wangu chamara chikomba chemukadzi wangu pane chauri kukokana nacho mumba ndakaonewa ndiri ombera kachama chokwadi maidanana chikatika ndechekuti ndakabuda nemadzimai ataurisa kai ndakabuda nemadzimai angu pamba ndabuda nemadzimai angu pamba ndakazodzoka mumba mangu ndakasvika ndasha $100 uye ndasha $100 ndakabva ndaudza madzimai angu ndakati zvaitika pateni zvaita zvandidzimba handei kuzasi ndoita tombonotenga mahandazi ndoita ndimwe ndatora madzimai angu mukoma wangu wanga wasipo chichako mukoma wangu saka mukoma wangu wasipo kabva wati watoita se wauda kuenda wobva wangopinda mumoto vataenda kuzasi taenda kuzasi kwekuye takabva tamwa doro kudaro yoimwa madzimai angu achimwa aiwa nakasingamvumwa aunwe ndobva ndakatobatikana nekushaya kwanga ndoita mari yangu saka pakuzodzoka kumba kuti ndakaiswa mumota nani kana ndikadhiraivha mota sei kudzoka kumba madzimai angu akabva endeswa mumba mhinoti akaendeswa nani ndandadhakwa ndobva ndikazokupepuka kwangu ndakazoerekana ndakumutswe nini awa ndowakandimutsa ndakarara pambedha pamukoma wangu wabva ndamutsiwa ndobva ndatopepuka ndakati ndiri mumba ndobva ndikawaniwa nchinzi ndiri mumba mawa ndokupepuka kwandikaita ndakati ko madzimai angu ari kupi saka nzi ari mumba maye akumutsa wapepuka saka kwakuti wapinda sei noziva ndakapinda sei amai wanga urimo makarara pambedha yenda ndakatorara iri banditi amai tipenya zvizivo sorry dad funga bamnini vangu vakabuda masikati ndobva vadzoka bamnini vangu vakabuda masikati ndobva vadzoka vakasvikira kugreen bar ndobva vaisa message mufoni memukadzi wavo mainini vangu vachiti tora maloni muyo green bar bva ndapinda amaini vangu bva vandidedza bva ndaenda mumba mangu kanzi bamnini wenyu watumira message hanzi tiuye green bar bva ndadedzana mama bva tavadedza kana mama iye anga ambosungwa nevid masikati ngaatanga asvika kumba otudzwa kuti afamba sei mozotorana moenda kupi enda kubaba ndofunga ndakapinda mumba ndikarara bamnini vangu vakasvika piwa chikafu vakadya vakapedza maini vangu vakandidedza futi maiguru hai bva ndaenda svika ndandikubaba ndakabva ndati ini ndoaidata sei ndaida kurara kuti ndiende uko handisi kuda because murume wangu anganditorera mukadzi wechituru saka pfungwa dzanzi chingorimo mupfungwa plus murume wangu anga asiri pamba ainguva yamasikati obuda oenda svikanga amweni wangu endai munobvisa stress pane ngosara makarara mega mumwe wachienda kubaba tesei endai funga tikapinda mota tikaenda kanwa doro kudzoka kwatakaita pamba handina kumboziva kuti takadzoka sei kana kuti chii asi ndakazomuka amweni wangu wakabata dhoo bamnini wangu vari mumba vachitoti mama wakapfeka here mese ini ndandakapfeka alright saka imi iwazozasei uchikomba wozwa nani
Nema witness wakabata pambana sekuru na mchembere ndo kwabata. Chembe bamai venyu. Vanhu vamai venyu mutumisi. Ndo watauri nyingina wakara nemukadzi wako. It's interesting right? Zvimachena. Vari kupi? Ndiudze nyaya vana. Andi makaripota kuti mwana wenyu vamubata. Ndakazisa mukoma wake kuchito chaiti. Chaona chinzwa. Pamusoro changano. Uyu mukoma akabuda nobvaenda kubhindo. Ndobva asunga nevhendi. Vaakufona fona. Achibva afona kudanza andazoregererwa takutsvaga mukoma wacho. Zvanzi andazoregererwa. Ndobva anyepa zvandabviswa $30. Apa iye anga arohwa mari yekuti. Saka paakazobva kwenzi akafonera mukadzi wake kuti iye asvika apa Greenville bati mukadzi wake aendeko. Saka ndakaona vasikana vaviri vakuberekesana mwana. Maiguru vachiberekesana inini mwana. Ndobva ndati urenda kupi zvanzana bamwe uyai kuno. Ndobva ndati ai iye ngaachanga asvika kuna atitsanangurira kuti afamba sei uye achibva asvika zvichiwa paakutsanangura. Apedza kutsanangura sezvo anga atumira shoko kudhara rekuti ngatidziye madzimai akabva ati handei vabva vawirirana vakadzi nemurume wavo ubva atoenda pasiteri vakadzi mumota dzaini. Murooro wangu mudiki uyo anoidoro upenyu hwese kumba kwavanonama asi murooro wangu ayagara achiti hapana vachibva vadzika vabva vaenda bva vatosvika kuye bva vanomwa doro ravo vabva vapedza. Saka uyu akanwiswa kutaura kwemukuru anoti akanohwanika kanhingirikini akauya asingakwanisi iye yanga asingakwanisi kana kutomira shaidi murume wake anga achinge ari nani ndovamaigurubva watosvika paisi takagara. Ndobva ndatoti amai guru ava vabenyu vanhu vadoro bati ava anoidoro tasemudhakirwa anga anzi arudza. Ndobva tatomurarisa pasi kudai ndikati saka chaakuitika imimi amai guru uyu anga asingakwanisi kana ndikati uyu wochirara pasi bamuni wenyu imimi mochirara muno kuitira amaimini venyu mwana havasati vakukwanisa kuita zvemwana asi pari zvimwe zvega timbovasiya vakarara pasi tivhuredho amai guru vati ai ina hasi kuita zvemwana zvinodai manambuya wacho. Ndobva taona ini ndiri bachura ndakutenda kumba kwangu handiti awabva wabuda vaenda panze. Ndobva tasara neuyu saka vavanga vataura shoko rekuti imi bamunamurare munhu hande munorara nevamwe vakomana kana muchida makima maemota ndeyaiba muminidzikai kuzasi mende munofadaya zasi uye asi kukwanisa kumira. Ini ndobva ndatambidzwa makina amaiguru acho zvikanzi bamunamurare muno enda munorara kuna vamwe vakomana. Ini ndakutenda mumba mangu amaiguru wakabva wabuda mumba umamu nemuzukuru wangu anonzi John ndiye akabva abuda neuyu panze vabuda panze isusu takagara dho rakashama. Amaiguru ndakawanzi vachishedzera banhingirikini enda unoraramba mako nemukadzi wako apa vakushedzera kudaro vakamubata uyu hoko vakashedzera 3 times. Enda unoraramba mako nemukadzi wako enda unorara katatu ndobva vasiya. Saka isusu takagara tikunongwa toita sei nemwana wayo mainokati zvaarutsa ngatigarei muno kusvikira doro richapera ozokwira pamubhedha anokwanisa kurara nemwana isu tozobuda muno toita sei toenda mumba medu uyu mukomana acharara pasi. Tagara saka ava vapedza kutaura kudaro uye hatida kumuona udzoka mubata kumuona mukomana. Ndopakabva papfuura mwana wanzvadzi yangu John uye takagara ndikati John uyapana tinasha unorara ikogwera zvikanzi tinasha akuna tinasha akuna ndikati komune imwe imba izvikanzi handisi kuziva. Ndakabva ndasumuka ndokunotarisa manzi naJohn hamuna ndokushaya ndokungopinda ndikamwe kamba muya mwe ndobva ndashaya ndobva ndakandadzoka ndikati amaini tinasha akuna but tinasha haana kwaangadziko because ndapedzera kumuona akabatwa kuna amaiguru wako achitenaaaa kwako nekudhakirwa waita tinasha hafani kunosvika kuzasi. Amaini wakati saka aenda kuti saka ava amaiguru pawakapinda mumba pese apa anorara light ravo riri on pawakapinda mumba mavo light ranga rakatodzima dho ratoti kerekeche. Ini ndipo ndikati chimbononokera amaiguru wake pamwe vaona kuti afamba sei ndapedzera wachitana inonorara mumba kwako. Maini wakasvika pamba pemurooro wangu ndokunoka amai malona ndekunoka John kunoka hapana akadai. Ndobva tagara tikati saka toita sei tinasha ndikati amainini hana yanguka isusu ngatirarei padho pamai malona hatirare tudakona kuti tinasha chakuda nekuu zveshuwa ndo zvatakaita nemunyima wangu uku dho rakashama tichiitira murooro wedu tichimutarisa kusvika arohwa nemhepo dero rakapera batamukwidza pamubhedha mukugona kubata mwana izve zvikanzi achibva arara isusu batagara kunze kuchinochena mambo wangu kwakuda unozvokuti kana chachiri chikomba chaanchagoneresa panguva yacho iyo kuti chibude. Ndakanzwa kutaura kwaamaiguru achitaura kateketeke ndobva ndati kune ava vanga vatobatwa neubvunzo vakuchema ndikati undoomba kutaura kateketeke zvana amainini shuwa ndikati nguva iyo vapedza kutaura kateketeke ndobva vakabva vaya kudhorobha vakaita light on vabva vavhura dho vachivhura dho kudai ndipo vakationa takagara padho ndobva vakabva vavhara dho vadzima kuti light vabva vashedzera bamwini maingeimo bamwini muri kudei
ini ndo pandaka ndasuka ndikati mai good mukaita drama ramakutotanga kuita munondikidza BP yangu ndapinda mati tinashanga ari pamubhedha kuona kudai ndikati titonyarara izvi munhu anga ari padhuze ndakatanga kushedza ihanzvadzi yangu ndobva vasaramba ndanoshedza mukoma wavo ndikati uyai kuno vakatouyawo nasekuru vari uyo arimo mumba ndikati inini nehanzvadzi yangu taita ukama uyo aita mutorwa wani bheta fade mutorwa mubva ndanoshedza vanonzi amarufu vachibva vatouya ndo vakazokwanisa kutora vana vari vaviri murovo wangu akapindura kuti inini ndanchingofungirwa kuti baba maloni wauya ndo wandandinawo mumba ndakati murovo murume wako murume wako aswera asipo ende fadoka asipo wozongofungidzira kuti murume wako auya ndobva tangosiyana nazvo ndo pandakaperera kutaura naye mukati ambuya mazvingo zvataura pamwe chokwadi ndechipi chokwadi ini ndandakadhakwa ndizive kuti mabviri atakaita kubhawa ndeapi ndinganyepa ende kuti ndiende kubhawa kubva amwene vangu vakuru nemunin'ina wavo ndo vakatoti endai vakandimanikidza endai kubva aiwa zvokumanikidzwa ndo zvandikuta kuti mabviri atakaita kubhawa ina handisi kumaziva kwemimi mapepuka usiku kupepuka kwandakaita ndakapepuka amwene wangu vachitondimutsa wakabata dhoo pamakauya imimi muchiya kuzobatidza light hati mazvinzwa handina kana kubatidza light zvezvo mararo randanga ndakoita mba mangu ndiwayo right ndakasiya ndaribatidza ndichienda kubhawa mashoko atitaura panapa ndoda kuvaka imba yenyu asi mukataura zvinge zvokunzvenga haivakike tiri kuti imimi amai vati tatikateerera vati imimi pamakamuka makauya mukabatidza light bva mazodziva ndo zvandiri kuti zvacho kwete handisi kuzviziva kwemimi wawo mamatanga musiwo here kutotanga musi wacho iwo ngatibvunze murume wacho zimayokanonwadore aishuvani kuti isusu kana kwatikasangana kuti tanga kudananawo takangosanganawo kubva kumafaro achino taura vanonwa hongu vanonwa handine doro ndototina matango otsvuku handitombooni doro iwe pamukamuwana mubhawa maitei kwangu kune bhindu womusi wacho ndobva tikangotanga kurondedzana wanga wakabata doro here wakanga wasina wanga ane handazi wanga ane handazi saka vanonwa muchiri mese handi nino zvakazondibatawo ndezvekutotiwo ndakaona kuti tigarisane kasofa wangu ari kumba kwavo kwandikawato saka saugara zvavo zvakanaka uzi ndakaona kuti zvinokonzesa ini nabhuru wangu togona kuzourayana saka uri kuti kudini iwe ndiwe muridzi womukadzi tomuripisa kako ewa samuripisa vara wakwira dare manje wakumuripisa wozva ungaite mafani nemunyina wako ndiri kufungidzira kuti mufana yakangwara ada kubata mukadzi wake but ada kubata achiisa munyina wake zvinoisisa hatite izvozvo kuno uyu ndo chikukomba kako angaramba mako saka ndoda kuzoti bamunini wangu akararamba mako vanombomurara avo kuti ndimuregedze aiwaka wanzwa mubvunzo wangu umunyina wako chaichaika kwete kufungidzira anombomurara imba mako haambomurara saka zvikurevei kwauriwe zvikurevei chikomba makarara mese ramai handina chandakaona ndichimuka kuseni handina chandakaona kuratidzo ndarabasa kuti munhu kana panorarwa panotozikanwa ndo zvandiri kuti handina chandakaona kuratidzo ndarara navo saka munaurara mese maida kuonei ndiri munhu womukadzi ndofanira kuona kuti pane zvaitika murume wemuchikumuda ndinomuda mune mwana mese hatina mune nguva yakadii maroorani andane mwedzi andane mwedzi taurai taurai ane mumwe musi zvisizvikapa pavakambounetsana naamwene wavo
kukumbira kubvunza ukama uri pamwe kana mwene wake nemuroora kuti kugarisana kwavo kwakamira sei vanagara chine tsana here chikazotadzira pamusoro inini kuuya kwandakaita pamba ndikuane murume wangu pamwene wangu waitoti kana wakasangana neni anzi avanonetsana here nadiani ayo mubvunzo womurume uyu ari kubvunza kwamuri mimi muchiuya inini pamushana ine rimwe zuva here ramukambokwesherana naamwene vamwene vangu vakuru vanga vasingatondide vanga vasingatondide kuti ndizouya shamwari yavo yakaiva kwandiri ichinditi kana wakangwara tora tsoka yamwene wako unyu nekuti pane zvauda kugadzira saka amainini vangu munin'ina wamwene wangu inini ndiyakabva zozonditora tiri nyaya yabona ndobva ndavabvunza ndobva tatora shamwari yavo ndobva tavabvunza ndokuzotorwa kwandakaitwa namwene wangu vadiki orai mwanangu pane dzimwe nyaya dzisingambobuda dzinopa kuti urambe pamba soravo havana kuzvinzwa ndozvandikutaura nyange vakagara mashoko vanoita sei havana kuzvinzwa ini ndikuudza kuti pane nidhi here kuti chajeva kuva nemunin'ina iwewe gara mushewo nemukoma wako wazvinzwa kumbe waregere nemukoma wako hazvindibatsire kuti ndirambe ndingoti mombe nhatu momboina zvawakaita uchinyatsokumbira chaizvo zvawakaita nyatsotaura uritse zvawakaita mukoma wako bhozi mwana wamai yako ungozazokubatwa mubajeri uzokurara nemukadzi wake rara mpungwe muri pamubhedha mese pashaya zvaitika iwe uberekera murume wako ukumberegera bamaloni kwanika vatamnenyari ukumberegerera murume wangu nekukwanika kumunika munina wako ari mbuka dzimba idzi kamzivaka ka azichi shirino wakadenderana ichi ninga dzimwe shiri handizvi handizo ndozvaakaitera ndozvawakaita anonochangamira ndomubvunzi wangu wandanomudiki parutivi uyo mukomana wemudzi mukadzi uyo mwoyo wako iwo kuti kudii pakuyanaswa kwaurikona changamira pamwena nomukadzi wako kuti vazvinhu zviri feya munhu uchikumuda here kana uchada vambiri pachangamira mukadzi wako aiso nyaya yakwirira mundigani kubata itemo aiso nyaya yakwirira akabata chikombo ipapo siyai pakadaro aiso zvaakwirirawo dai aiso zvaakwirira ka makatsvaga definition kana uchidzoka mudare wanoita se chokwadi changa achida imi machibata ivimi zvamabata mukuru ndazvoona kasi ndira kuti judgment ndeyake ine mukadzi wake apa pane chitsotsi chiri papa dzimba idzi patinodzitangira nepatinodzipedzesera ndo patinoda kuti papiwe definition nemuridzi wapanzikisa mingina ini handizokurambanisa aiwa isisu pamwe uyu inini handimbomuchaja kamwe chimwe chinhu zva kuti usadzidzire zvinhu zvausingaite iwewe ndokuisa mbudzi mbiri dzaunopa mukoma wakoyo kana wanga usingani wahumwe don't try it stress haimbouraya ingonwa dringi rako ramazese fanda iyoyo ingoendonorara zvinoda kudzidzira akakudza kuti doro norusa stress enda noningirika mfana ndiwakazvikonzeresa iwo amai guru maida kumutestawo imi maida kutesta bamnini ava amai ava havana kupusa amai ava tine nguva tetombofamba tese kanadai kuri kunzitaidakudanana pamwe taidanana kudhara kupa makasangana kubhawana uyu handakusangana nebhawa pamusana pani vanhu vandotaura nezvaindizvokuti vanhu aboth sides vese vanga vakutukana kubva ipapo nengaituka inire kuti vanga vachiita sei ndakataura kuti chinyararai nani vabereki vavamai varapa vanhu vabereki vamai vari vakata vaitukana nani vachitukanzana maerere nenyaya iyoyo andavati but we are wrong
we are wrong. Hapana, ndoti muzwisise vabereki ndoda kuti vanzwisise kuti uyu munhu haisi first time yake kunwa. Ende kana wakanwa wawe chinotokukiya. Kunyepa. Uyu munhu ndanga asikada kutaura zvakawanda. Munhu aiita zvinhu zvakachiziva. Uyu zvinhu zvake zvese aiziva. Plus atonzwisisa kuti mufanira akanga ane mari. Uyu aiadmire mari ikanga nemukomana uyu. Handisi zvada kuitika. But uyu itsotsu. But aisira muridze handidi kuvhiya tsitsi dzangu. Chikomba ichi. Vaitika musi wacho nani $60 muhongo. Aizvo zvisini nazvo. Imi amai, ende mukumbira regere sabhuku. Mubereko wako ari kupiwo. Ungava uye. Ende mukumbira regere sabhuku. Ndofunga ndo nyaya yangu pandoigumira. Kasi uyu itsotsu. Bedza mbereko wako yakuberekera. Akasabwira ndipate kataura mumamai. Kuona mai umskara. Vakanga vakudzira kuti mwana wangu akuparara saka kana wakudzira. Iwe. Unaona zvinhu zvatu. Chisumukai. Iwe vabereka wako vanoda kupira muregero na sabu. Une makore mangani mwanangu? Iwe. 20. Wa unosakadza. Kuzomutanga ula. Ende mukupira regere sabhuku. Madzoka